Apa iweweka zuva dzako idzi Bhoo. Alright. Autombodzigadzira kana chichi kana alright. Yabo. But ko ana momzi Bhoo wasiyari sei? Hauna kana kutombonetswa nzoro kuenda kupi chichi? Vanobvunza. Oh. Ko tsano takudzwa. Dziri sei? Musuye dzakazingi dzakudaka kutonditira imwe waiza. Adzi chikona tsano adzi. But dzakandiona ndiri pakuchikona apa pendakamira waiza. Ndotaimira dzikava dzatoti iwe mfesi unongotaimira sister yangu. Ndikati iwe ndiwega una hanzvadzi here dziri muno. Anokuziya. Anondiketa? Anokuziya akatomboona ndinini. Ndasi atomboziva kuti pozi dzakasvika dzikati iwe mfesi iwe wakuti jaira unotaimira sister yangu chichi. Anotokuziya. Anotokuona chete anotoziva kuti munhu ndiwe. Time ndo ndikatotanga kudzipindura papese mugenga kuti mayaza ungakwatiswe ndikati iwe chichi ndiwega una hanzvadzi here muno muraini chichi zvikanzi asi iwe utsvage kuno iwe unogara uchitungisa chichi ndikati aiwoko zvekuti unogara kupi zvine basa rei indoda kutoona gogazi yangu inogara pakona pasaidi apo sataimi iwe manje yakabvatira se mahwani ndavada kutanga kungonetsana naye zvimwe zvezviye but handoita hangu hashasatsano aka hauzobata rafu tsano bhozi pachichazoda kuyabvisa madhora waiziva unenge amahwani chichi waupomera umoswa nziwa wakamboita se wanzi mhoya musha chichi aiwa takangozongokata infect anga ane mafia ranga anaro vachitobuda ndofunga vaitoenda kana kumachiuza meno but ndaazongokata vanhu vanangoti asakusaidi ndobva dzangoridza tsamwa chiita se dzirwa pasi zichibaya. Then chimwe chinhu ka chandoda kuti apapa ndine blazi yangu yandifonera uchangotobva I think wanga watova padhuze kusvika time wandidaidzai uchitoti uyonitori chichi yandifonera ikati iwewe uya tine dhina ratinaro musi wevhale chaivo musi wa14 hanzi tine dhina iriko chichi saka wouya but manje zvakumakisa kuti ndichienda kumafamily functions ndisina madam pasidewise. Saka ndikugaya kuti takabaya tese nditi toita plani tonyatsobaya tese then tobva tasvikawo ndokuintroducer ndokutotanga kuzivana nehama bhozi iyowo ndo blazi yangu ndo kana ichitotaura zvekuti mufamily medu ka ndoana ichitoti choma kuvangu kana choma ngwiza chacho ndo chamugwagwadi chacho ichocho ndoana ichitoti mudhara ivavo saka ndikatongowerekana ndakuintroducer kune vavo ndoziva kuti aiwa wapinda machena. Saka ndikuti mazita manje kuharara anozondinetsa manje otherwise but hanzi queen of hearts takuenda tine road yekuchisipituku vangoti it's along but vanhu vane mota manje vana vachitipika mutonazi because ndongowadza kuti haini kuti ndikwire kombi kana uyai muchinitora mutonazi because ivo vanogara kuborodheo saka vanotanga vapinda mutonazi ozoyatitora wotoenda nesiko because havanhu vane mari dzavo vane mari dzavo. Okay, but ndine issue newe Ndechi. Musoro wangu ndosazvoita. Oita seko baby musoro. But Bowan. Aiwa kanura. Andikaendeka nemagodi. Aiwa, but iwe ndo inonzi African hairstyle guy. No, kuita nemagodi pavanhu. Iwe. Pafunction nemagodi. Wow. Ndo ndingoita zvisoresa sha. Iyi ndo inonzi African hairstyle manje yauri unotoramba African hairstyle apo tarisa vamwe vese vanenge vakaruka zvakanaka na injini nemagodi. People waudipisa. Iyo ndo utoda kuti ndidipisa. Inzwa uri kunyatsoluka tasaone imbonyatsotarisa kuti. Aya ndikuziya but ndida ndikuzi unoziva kuti chii inonzi wife material kana tasvika ikoko manje utasi wakarowa magodi kudai usina kana chichi tone manews apa. Handiti manews andiri kuona so tasvika paipe ndototi uyu ndo chimadhamu chichiwaizira vantoda kuzokanda pakitchen because ndakataudza kuti December totoendesa mari. Inzwa baby African noza inonzi African hairstyle ndiyo imanje vanobva vanyatsokuona kana gureza yangu inobva yarekomenda kuti iyi ndo inonzi wife material chaicho. Ndingatoregedza kuenda kuti ungaina wegawo. Saka unoda kuti tichisiwo right. Unondipara mari kuti ndikuensoro kuti. Izvo zvandina mari baby unoziva kuti asachatambira patakabva muna January mai manje mawanisha. Saka tokukansela program icho. But baby Wendawo wega because nani vanzone nemagodi. baby tokansela kuti aina ndikuona zvichibuda totokansela kuti tauri Iyo shamwari unozoti magoda aiterewe. usada but unoona kuti chi alright
panoda mari right ndomboona semunhu panoda mari bosi kubasa nzanowana mapanoda mari $30 $30 30 Yeah, mira neplan idea mira panapa boona chi ndemasina ndinawo nyama yetsuro yakaomeswa anonzi marabbit bites waiziva saka atori bo ndokupa 20 handiti kana kuti ore ndokupa 30 acho kuti utengese iyo anotengesa $1.50 chiri 1 kana uchitengesera munhu pasina maybe inofanirwa kuona kuti pakatonzi original apa ndo tsuro original handiti ona zvine maflavor ka kuti pane chili handiti chili akeki vanhu kubvawo mareni kwenyu obvious kuna vanhu vanonwanonwa ka vamwana vachiuya padheni otongosvikawo tichi ndodai even mudheni menyu ka ukusvika natoti masinu tu automboswera vanenge vatokutengera iwo bebi ndokupa 30 handikuona kuti masina handinawo akatowanda ka handiti kuona ini ndopiwa nekambani yacho vanondipa handiti ndokwandikushandira mazuva ano handiti saka vanondipa ndotengesa waiziva ndo panotobvawo futi mari yesalari yedu ipapapa saka ndikakupa ka ari 30 handiti unonge watopinda machena waiziva ndo pari kubva mari yacho ka inenge ichitotengesawo ona ka bebi ndikatengesa ka mari yacho inenge ichitodiwawo kubasa but ndakakupa ka ndoti ndasuplya munhu handiti iwo wobva waita se ndobva ndati ndakamirira payment iwo paunotengesa ndechizomirirawo mari yangu isalari yobva yazopinda ndobva ndazokavhawo basa because masina yanenge achoita se ndeichitotengesa kubasa handiti ndo zvandinoita mazuva ano izvi amene toda kuti ndiite sei asa handichaziva kuti wada kuti ndiite sei ndakuudza plan inoita apa nemo kuti uda kuti ndiite sei iwe tengesa ubvondipa mari yacho tengesa iwewe inazvotengesa ndizvogoni saka utora kuti ndeshe makastoma ureti ndeshe makastoma aiwa tozoinzonzwe baby kwasara 3 days handiti inini pazuva ndotengesa zvimasini zvikana 50 handiti tonanyorwawo basa unzi atengese apa unoziva kuti chii unongochitowana profit pandotengesa ndowana profit ye50 cents pachinhu each one ichi handiti saka iwo ndikakupa unotoziva kuti after apa watoita zvemusoro kaizvi ndoda tokupa ndichipota ndichitotora ndichikuita se ndichikupa uchiita mahaso zako bhebhi usambonetsera kana ujeni kuti uda mari airtime kana unetsera inini kuti uzoda chichii atidi vakadzi vanozoita ana dhedhi chakati chapera waiziva amen but ndozvega ina handizondoita sei because kana watoramba